Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumatv mana enyika, tadzoka zvekare nawo maSecrets nemaConfessions, tichida kungotenda vose avo vanolaika mavideos edu zvekare nekukomenta. Thank you very much. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi mukomana shi, please post my story. Ndinokumbirawo kuti mumbomira zvose zvamuri kuita, mumbogara pasi monyatsokuverenga nyaya yangu. Nyaya yandiri kuda kutaura iyi mukoma inyaya iri kutondishayisawo zororo mukati mekurarama kwangu. Upenyu hwangu hwakakanganisika. Ndakazvisungirira mukomanashi nekuda kwemhosva dzandakapara. Regai ndinge ndichidura zvose, zvimwe kuda mwoyo wangu unogona kuwana kurerukirwa, kunyangwe ndichiziva kuti 26 iro rinogore richava gore rangu rekupedzisira kana ndikatadza kuita sacrifice yandakanzi ndinge ndichiita. Zvino ndiri kutya because pamba pemukadzi iyeye pandakambosvikapo, kunyangwe ari wekumusha anogara zvake muno muJoburg, ndakasangana nengirozi iyo yakandidzivisa kuda kuita zvandainge ndichiita pamba pake. Handisi muroyi, ainge ari masikati apo pandakaenda pamba pake. Kutanga kwenyaya yangu, zvese izvi zvakatanga makore apfuura tichiri kugara kuDurban. Patainge tichigara kuDurban, ndakazviona hangu kuti murume wangu ainge ava nemagemu ainge achiita. Then ndokubva tachizouya kuJoburg after ndati tinge tichichinja mabasa. Ndini ndakatanga kuapply ndikawana basa kunoku kuJoburg, ndikati chisara zvako kuDurban. Iye nekuda kwekuti munhu ainge achida mhuri yake, kunyangwe ainge apindwa nemweya wekundihurira, takabva tachizouya kuJoburg tikatanga kugara tose kunoku kuJoburg mune rimwe suburb. Saka tainge tichigara mucomplex. Inini nemurume wangu tainge tiri maticha pane chimwe chikoro, private school, ende tainge tichitopiwa mari yakawanda. Tainge takaronga upenyu hwedu zvekuti ndainyatso-kudada nemaplans atainge takaita inini nemurume wangu. Chihure chete ndo chainge chava kundishayisa zororo nepeace mukati meimba yangu. Taiva nehupfumi, taityaira motikari dzemhando dzepamusoro, tichionekwa nevanhu setakakomborerwa naMwari apa tiri maticha zvekare. Asi mukati meimba yangu mainge muine moto wainge uchibvira. Murume wangu akange ava kutevera vakadzi vekunze mahure kubva tichiri kuDurban. Ndakabva ndachizoudza shamwari yangu yandainge ndichivimba nayo zvikuru, umwe mukadzi aigarawo ipapo ainge ari wekuZambia, ainge achihurirwa zvekare nemurume wake. Handina kuziva kuti mukadzi uyu ainge aine mweya wegodo, ainge achichiva upenyu hwangu, imba yangu nemari yandainge ndiinayo. Akabva achizoti kwandiri, sisi, murume wenyu dambudziko nderekuti iye akanyanyisa kungwara, munofanira kuti munge muchimupa mushonga. Akandipa mushonga, akanditi mushonga wainge uri wekupfuwira murume wangu kuti ange achizodzikama, hana yake inge ichizova yakadzikama, asazotarisa vamwe vakadzi. Asi mukadzi uyu akandinyengedza. Mushonga waakandipa waiva wekutopedza upenyu, wainge uine poison mukati. Handina kuziva, ndakaudira mune zvekudya zvandakapa murume wangu. Murume wangu akafa nefood poisoning. Hana yangu yakarova ndikaziva kuti ndini ndainge ndamuuraya. Nekutya kusungwa nemapurisa eSouth Africa, ndakatizira kune rimwe sowe. Ndaendako kumasowe ikoko kwaiva neumwe muprofiti. Muprofiti uyo ainge aine mukurumbira. Ndainge ndakanzwa nezvake mushure mekunge umwe murume muzimba atsika umwe ainge ari nyaupe netraki rake. Vanhu vaitotarisira kuti ainge achazovharirwa mujeri, but akatongobuda. Saka ndakaendako ikoko, ndainge ndichivaziva, ndaitova ndiine mafoni numbers avo, asi ndainge ndisati ndakamboenda kwavari. Ndaingoverengera ndichiti ndichazoenda. Namba idzi ndainge ndakadzipiwa neimwe cousin sister yangu achiti, sisi chimboendai, munonzwa kuti
ivo banguru havana mhepo here yakagara pavari, because kamuhuriro kacho kavari kuita hazvitombomake sense kuti nemanakiro amakaita sisi munzi munohurirwa nemurume kusvika palevho rakadaro, because murume wangu ainge ava kutozivikanwa nembiri kuti iye anohura nemaxhosa, zvinova zviri zvinhu zvainge zvichindirwadza nguva dzose. Saka ndakabva ndachizoenda kuSoweria. Ndaenda kumasowe mukomanashi vakaita minamato yavo. Nyaya iyi mukomanashi hakuna kana kwayakazomboenda, sezvavakataura vakati ichangoperera muhuruva. Kufa kwemurume wangu kukaitwa sekuti akangofawo zvainge zvisinganzwisisiki. Mushure mekuradzikwa kwemurume wangu ndakafungidzira kuti ndainge ndichazowana rugare, asi mukomanashi nhamo ndo yandakapinza mumba mangu. Nerimwe zuva ndakati ndakarara hangu mubedroom ndokubva ndachizotanga kufamba ndikaenda kufridge kuti ndinge ndichitora mvura inotonhorera. Ndichingovhura door refridge, mwoyo wangu mukomanashi wakaita sekunge wakabayiwa nebanga. Hana yangu ndakanzwa ichimira kumborova, ndikatotanga kutonzwa dzungu nekuda kwezvandakaona. Mukati mefridge ndakaona kuti mainge muine musoro wemunhu. Musoro uyu wainge uri musoro wemurume wangu. Ainge akagerwa akatarisana neni, maziso ake ainge akazara neropa, achichema misodzi yeropa. Ropa racho rakatanga kuyerera mufriji kusvika mukicheni mazara neropa. Friji yose yakazara neropa rakatsvuka kuti piriviri. Ndakavhara dhori riya, ropa rose iro rainge richiyerera pasi rakabva rangonyangarika, asi ndaiti ndikavhura dhori fridge ndaiona musoro uyu wainge uchiri wakatarisana neni, wainge uri kuseri kwemabhodhoro emvura. Pandaida kubika ndaiona ropa, pandaida kunwa kana kugeza ndaingoona ropa. Chipoko chemurume wangu chainge chandivharira mumba. Ndakatiza muSouth Africa ndikadzoka muZimbabwe, ndikabva ndachizoenda kwaRusape kune imwe n'anga ine masimba. Ndakarondedzera nyaya yangu kuti ndainge ndiri kuteverwa nemweya wemurume wangu. N'anga iya yakati chipoko chemurume wako chinoda ropa nekuti chakaurawa nemishonga yawakapiwa neshamwari yako. Kuti chipoko ichi chinge chichinyarara unoda muchengeti kana kuti gadhi kana gamba, sekutaura kwavanoita vanhu vanobva ikoko vanomati magamba. Ndipo pandakabva ndapiwa chikwambo chandakapiwa. Chikwambo ichi chiri muhari. Chikwambo ichi chinhu chisingatarisiki nemeso emunhu. Ndakaudzwa kuti chikwambo ichi chaizodzinga chipoko chemurume wangu, asi mukomanashi nhamo yacho heyo nhamo yakauya. Mutengo wacho wakanyanyisa kukura zvekuti kana ndega ndiri kunzwa ndakabitirirwa, handina kana simba rekuti ndirambe ndichirarama, asi vana vangu vachiri vadiki. Chikwambo ichi mukoma icho chinongorarama neropa, asi izvi ndakazozviziva mushure mekunge ndatanga kunhonga mari. Zvinoitika here nhai mukoma kuti unonhonga kana 10,000 rands mumba mako? Chikwambo ichi ndainge ndisingazivi kuti icho chaiva mbavha. Chinokwanisa kubuda usiku chonobira mari vanhu mune dzimwe dzimba, ende chinopinda mudzimba dzevanhu vakapfuma, varombo, chichiunza mari iyoyo yachinenge chasangana nayo mumba mevanhu, choiunza mari iyoyo mumba mangu. Ndainge ndava kungogara ndichingonhonga ma10,000 ma20,000 mumba mangu. Saka ndakazotanga kuchirota chikwambo ichi. Chainge chiine nzara chichichema, chaichema chichiti nhee, chichita sekunge kamwana kachechi. Saka pandakamuka ndo pandakachiona chainge chakagara kumakumbo kwemubhedha. Chakati icho chainge chichida ropa gore negore. Ndinofanira kuti ndinge ndichitsvaka munhu uyo wandinozouraya. Chakanditi kana ndichita sekunge ndakuomesera ndava kukurerutsira, nekuti iwewe neni tinofanira kuti tinge tichishandidzana kusvika tasvika kure. Chakanditi mwedzi woga woga ndinofanira kuti ndinge ndichirasirira mari kuchechi. Chakandiudza kuti pamari yose iyo yachinenge chaba chichiunza mumba mangu ndinofanira kuti ndige ndichitora 10% ndoendesa kuchechi. Kuchechi kwedu mukomanashi inini ndiri munhu anotobvisa mari yechegumi yakawanda kutodarika vamwe vanhu, asi mari iyi ndiye kurasirira yandinorasirirawo kuchechi. Mari iyi inorara
muhari yacho yeurombwa iri pasi pemubhedha wangu. Mari iyi yechegumi ndo inodzikinura upenyu hwangu kuti icho chikwambo ichi chisadya inini. Mutemo wechikwambo ichi ndakanzi mushure memakore 3 panodiwa sacrifice yemweya wemunhu. Zvazvinoitwa ndezvekudai: ndinofanira kutsvaka munhu anenge achitambura muchechi kana munharaunda kana kuti kumusha kwandinobva. Then munhu uyu ndinobva ndaita sekunge ndikuda kuita charity, ndomupa mari yakawanda kwazvo semunhu anenge achingoblessa munhu iyeye nenzira yaMwari. Munhu iyeye akangobata mari iyoyo, mweya wake unenge watotengeswa kuchikwambo changu. Munhu iyeye haafi panguva iyoyo, asi haazopfuuri mwedzi 3 3 months asati afa nekurwara kusinganzwisisiki. Ndizvo zvandakaita muna 2020, ndakazviitazve muna 2023, iye zvino tiri muna 2026. Chikwambo changu icho chiri kuti chava nenzara. Chinotaura icho chiri muhari umo chichiti hari haichina ropa, iri kufanira kuti inge ichizara neropa idzva. Ndine mumwe mukadzi, ichiri kadzi wandakanyatsokuongorora muchechi medu, anotambura zvekuti mwoyo wangu unomboti rwadzei, asi ndiri kufanira kuti ndinge ndichimupa chipo. Kana ndikasamupa chipo chemari iyo yandakatonzi ndinge ndichiisa pasaidi, chinodya inini nevana vangu. Ndakamugadzirira chipo chemari inosvika $5,000 iyo yandiri kuti ndichazomubatsira nayo mari iyoyo yekuti ange achizoita zvaanonzwa kuda nemari iyoyo. Kana achida kutanga business ndiye ega zvake. Mukomanashi, ndiri kureurura nekuti mwoyo wangu wakaremerwa. Handina kunge ndakaziva kuti ndokwa zvainge zvichazosvika izvi. Ndakatanga ndichida kudzikamisa murume nenzira dzechizambian, asi ndakazova mhondi. Iko zvinozvi ndinorasirira mari kuchechi kana ivo Mwari vanoti kudii pamusoro peupenyu hwangu. Chegumi imari inoyera, but inini ndinoendesa mari yekurasirira inenge yatorwa mudzimba dzevanhu nechinhu changu. Ndinoziva kuti 2026 rino richapera kuine guva idzva nekuda kwangu. Ndoita sei? Ndikamira ndini ndinofa, ende ndikaenderera mberi ndichapiswa futi kana ndafa kugehena. Ndinotenda brother, kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi handina choice, kana ndikaregedza kuzviita chakatondukudza kuti ndini ndinozofa. Mukomanashi, I hope kuti muchaposta nyaya yangu nekukasika. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi zvakatangira apo pandakaisira murume wangu mupfuwira. Ndaudzwa kuti wainge uri mushonga wekuti ndinge ndichimudzikamisa pamabasa ake aainge achiita. Murume ndokubva afa nekuda kwefood poisoning. Yo zvakaoma. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi yenyu mukoma, nyaya yangu inotondinyadzisa kutoitaura. Kana wakambotadza zvekuti unosvika pakunyara kuti unge uchiudza vanhu nyaya yako. Nyaya yangu inonyadzisa nekuda kwekuti ndakaita huipi wandakaita mukomanashi, ndichifungidzira kuti kwainge kuri kugona kwandainge ndichiita, but munhu kana achiri kurarama haavhairirwi. Iko zvinozvi manje ndazogumirwa neupenyu. Ndinokumbirawo kuti muite anonymous, zita rangu murivige. Ndiri mukadzi, ndinogarawo muno muHarare. Zvose zvakatanga makore mashoma apfuura apo mukoma wangu paakaroora mudzimai wechitonga. Kubva pazuva raakasvika kumba mukadzi uyu, ndakamuvenga pasina mhosva. Ndaiva neruvengo rwerusaruraganda, tribalism, ndichiti sezvo ari mutonga anofanira kunge ari muroyi. Ndakaita deal nomumwe muprofita wenhema, a fake prophet, wandakambodanana naye.
wekuchitungwiza but ndiwe kumasowe. Ndakataura naye ndikati ndine rimwe zimuroi rakaunzwa pamba pevabereki vangu rinokwanisa kuzondidyira vabereki vangu nekuti mutonga. Ndakamubhadhara mari kuti anyepere mhuri yedu kuti murora uyu ndiye ari kuroya mukoma wangu kuti asabudirira muupenyu, because mukoma wangu after vabva kumutora mukadzi uyu ndakabva ndapiwa munamato uyo wandakanzi ndinge ndichinokanda musi pebedroom umo mavainge vachigara, because mukoma wangu ainge akabva mukurambana naamai guru vataifarira but rainge riri hure, but ndaivafarira neuhure hwavo ihwohwo because she was very resourceful. Vakasvika pakuvaka mashops nemashops ndokubva varambana vakabva vatora mukadzi wavo mutonga wandainge ndisingafariri. Saka ndakanzi unongonokanda nhombo iyi zvinhu zvavo zvinobva zvaoma. Muprofita uyu akaita mashura mukoma Nashi ndokubva vachizoburitsa chimwe chinhu munzeve dzemukoma wangu chainge chakaita kunge nyanga. Vanhu vose vakashamisika, kana kanyanga ikako handizivi kuti kakabva kupi, kainge kakazara neropa. Mukadzi uyu muroi, endai kwaanobva vachakuudzai kuti anoroya. Saka hama dzakabva dzati isu hatiende kuvaroi. Saka mukoma wangu akatenda nhema idzodzo, akabva amurova nekumudzinga musi iwoyo asina kana senti. Murora uyu akadzokera kumusha kwavo achichema misodzi yeropa. Akabva pamba ainge aine pamuviri nekuzivikanwa semuroi. Brother Nashi, murora uyu kudzvanyirira kwandakamuita, Mwari vakabva vamuvhurira nzira. Mumwe mukadzi wekuchechi kwavo akamunzwira tsitsi akamubatsira, because akaenda hanzi kwaelda vake akanovaudza kuti ainge afunga kuti ange achibvisa nhumbu. Vakamuti usabvisa nhumbu, Mwari vachakuropafadza. Sezvo vainge vagara vaine vana vavo vainge vari kumhiri, vakabva vamubatsira kuti ange achiita mapepa ekuenda kuisland. Iye zvino murora uyu ari kuisland ari kutoita upenyu hwake hwakanaka, anoita zvecaregiving. Upenyu hwake hwakatochinja zvinoshamisa. Saka inini nekuda kwegodo nekuziva zvandakaita, ndakaedzawo kutsvaka nzira yekuenda kuisland, ndikatengesa midziyo, ndikavharwa mari, ndikamboedza kushanda ndichiedza kuti mukoma wangu ange achiwana visa. Kunyange mukoma wangu akamboedza pachezvake, asi tose takashaya basa. Mukoma wangu ari kutambura zvisingaiti muno muZimbabwe. Iye zvino ava kutongoita zvokunwa doro, anogara achichema akati ndakadzinga lake rangu pandakadzinga mudzimai wangu. Iye zvino ndava kutambura nenzara, handisi kushanda, handina mari, uye mukoma wangu ari kungorarama ari muzvikwereti. Kana tikatarisa status yemuroora uyu, because kana mugrupu haana kubuda, achingorimo mugrupu paWhatsApp tinomuona ariko kuchando kuisland, ende upenyu hwake huri kufamba zvakanaka. Chiri kundidya mwoyo ndeichi chekuti ndiri kuda kuti mukoma wangu ange achinokumbira ruregerero, vaite reconciliation nemukadzi wake. Handisi kuzviita nerudo, asi ndiri kuda kuti vagadzirisane kuitira kuti mukadzi uyu atitsvakirewo nzira yesponsorship yekuti isuwo tibude muno muZimbabwe tiende kuisland tinoshanda. Asi dambudziko nderekuti mukoma wangu haazivi kuti muroora haasi muroi, haazivi kuti ndini ndakaronga set up iya nemuprofita yekuchitungwiza. Ndinotya kuti kana ndikataura chokwadi mukoma wangu achandinyudza muvhu nekutsamwa, asi kana ndikasataura chokwadi muroora uyu haazombofa akabvuma kutibatsira, nekuti anoziva kuti takamudzinga nenyaya yeuroi. Zimbabwe ndibatsireiwo, ndinokwanisa here kutaura chokwadi kumukoma wangu kuti ndini ndakaronga nhema dzose idzodzo kuitira kuti agadzirisane nemukadzi wake tikwanise kupona naye. Ko muroora uyu achandiregerera here iye ava muisland mazuva ano akazoziva huipi hwandakamuitira? Mukoma Nashi, munyama wandiinawo ndikuona sekunge ndokuto backfire kwazviri kuita kuti ndakamunyepera kuti muroi iye asiri muroi. Muri yeZimbabwe kana mukandibatsira ndingakutendai zvikuru, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Mukoma wangu mudzimai wavo vanomuda, vakatombonditi sisi, asi dai hangu ndakangoramba ndakagara nemukadzi wangu muroi, nekuti kunyange zvikanzi mukadzi anoroya but kuhura
huri ende vanorwadziwa nekuda kwekurambana kwavakaita. Kana ndikavaudza ndinotya kuti havazombofi vakandiregerera. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Akomanaka, muchiri kuda kuramba muchingoenderera mberi neutsinye kwenyu, kuda muroora inhau yekuti ava kuisland. Will you promise us kuti kana mukaendeswa kuisland hamuzokanganise futi relationship yavo vanhu ava vari vaviri? Dai mukoma wenyu vakangotorwa nemudzimai wavo, imimi mombosara makadaro netribalism yenyu. Shuwa mungaitira munhu tribalism nekuti mutonga? Tarirai muone kuti iko zvinozve akazoropafadzwa naMwari paainge achida kubvisa nhumbu. Tototenda ivavo elder vakataura nevana vavo kuti vange vachikwanisa kuzomutora mukadzi iyeye through sponsorship. Zvakangooma azvo vedu we. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi, mukomanashi makadii zvenyu? Please post my story makaviga chitupa changu. Mukomanashi upenyu huri kundiremera nekuda kwekuti ndakarasikirwawo nevana vangu. Mukoma, ndakambochema misodzi zvekuti misodzi yakasvika pakupera ndichingochema. Vanhu vanondiona vanondiziva sembinga yakasheka, mbinga yakapera, asi hapana anoziva mutoro wandakatakura pamafudzi angu. Zimbabwe, ndinzwei ndichitaura. Inzwai nyaya yangu kana mukomanashi voiverenga kuti godo rekufarira pfuma zhinji inokupedzerai dzinza. Zvese zvakatanga mainge muri muna 2008. Munoziva upenyu hwainge hwakadhakwa sei panguva iyoyo. Ndainge ndiine mugodhi wangu mukwekwe. Mugodhi wangu uyu mukoma wainge usiri kunyatsokufamba zvakanaka. Vashandi vaishanda but vaizotiza nekuda kwezvikwereti zvandainge ndichivakwereta. Ndainge ndiine zvimwe zvikwereti zvainge zvakandisunga muhuro umo zvekuti ndaitadza kana kufema. Ndipo pandakasangana neumwe muzvina business muZimbabweni but ainge ari mundevele wekunigeria. Aiuya kuzotenga gold achinoritengesa. Akanditi, my friend, goridhe unaro mumaoko mako, asi ndiri kuona kuti hausi kukumbirira goridhe kubva kuvadzimu, nekuti goridhe rinongowanikwa kana warikumbirira kubva kuvadzimu. Saka ndakazoendeswa kuno mumwe muNigerian uyo ainge achigara muBulawayo. Akandiudza zvekare kuti gold is not in the ground but it is taken in the spirit. In Nigeria we command for money. Hatidikitiri tichishanda tichiburitsa ziya kana tichida mari. Nekupererwa ndakatengesa motikari yangu imwe chete yainge yasara ndikaenda kuNigeria. Ndakaendeswa kune imwe nzvimbo iri kure neLagos mumasango. Takafamba ndizivi kwema-hours mangani. Ndakasvika pane imwe imba, then ndokubva tachizoudzwa kuti tainge tichazonobatsirwa mushrine yainge iri mubako. Ndakazoenda kukubako ikoko ndichiperekedzwa nevaridzi vacho veshrine, but munhu anozviita anogaramo mubako, mukadzi wake anogaramo mubako imomo nevana. Takasvikako kubako. Bako iri raiva nerima risingatsananguriki. Ndakaitiswa mhiko dzeusiku hwose ndichigezeswa neropa rehuku nemvura yaivava zvisingaiti ndisingatendedzwi kuti ndige ndichikwenya. N'anga iyi yakandipa bepa jena rakange rakamonerwa neshinda tsvuku. Yakati kwandiri, usambofa wavhura bepa iri randakupa kusvika watsika pamba pako wadzokera kumusha kwako. Zvichireva izvo kuti ndaifanira kuti ndige ndichizorivhura bepa iri pandinenge ndasvika kumba kukwekwe. Saka mukati mayo mune mitemo. Ndakaudzwa kuti mainge muine mitemo 5 yandaifanira kuti ndige ndichizotevedzera. Kana ndikatadza kutevedzera mutemo mumwe chete, upenyu hwangu hwaizotowedzera kutooma. Vakandibvunza vasati vandigamuchidza bepa iroro, vakanditi, unozvigona here mwanangu zvinhu zvirimo umo, nekuti mitemo yacho yakaomarara. Ndakaribata bepa iroro ndikati, ini sekuru, chauya. Ndatotengesa motikari kuuya kwandaita kuno kuNigeria, saka zvakafanana. Ndakaribata bepa riya ndokubva ndachizorichengetedza nekuti ndiwo hwainge hwatova upenyu hwangu. Ndikariisa muhomwe yejaketi rangu randainge ndakapfeka
Mukomanashi ndakazoti ndasvika muZimbabwe mwoyo wangu ainge uchirova nemufaro nekuti ndainge ndichazova mbinga. Mukomanashi ndakaburukira ndege muHarare ndokubva ndachizodhiraivha motikari yefrendi yangu uyo wandakakumbira motikari kwava kunanga kumba kuKwekwe. Ndakasvika pamba pakati peusiku. N'anga iya yainge yati ndisangane nemudzimai wangu ndichingobva mukusvika, asi zvakaitika mukomanashi ndezvekudai. Ndakati ndichingonopinda muKwekwe, mumwe mukadzi small house yangu ainge achindinetsa, ainge asingazvizivi kuti ndainge ndakaenda kuNigeria, saka ainge aine pamuviri. Nhombo yake yainge ichindida zvisingaiti, saka paakangonzwa ndichiti ndava muKwekwe akanditi kana ukasadarika nekumba kwangu ndiri kuuya kumba kwako. Ndakabva ndati ndinotanga ndaenda kusmall house. Handina kunge ndakaziva kuti kuenda kwandainge ndichaita ikoko ainge achazondimanikidza kuti ndinge ndichizorara naye. Mukomanashi ndakarara naye even though ndainge ndisingadi. Ndokubva ndachizosimudzira ndakananga kumba. Ndainge ndatokanganisa mhiko yekutanga. Ndichingosvika pamba pandakangopinda mumba, Satani ainge atonditangira. Mudzimai wangu, mai vevana, vainge vanzwa runyerekupe rwekuti ndainge ndine small house ende ndainge ndakatomupa pamuviri, saka ainge akatsamwa zvekuti ndakati ndakamutarisa mukomanashi ndaiona kuti munhu akatogarwa. Akanditi, wanga uripi mazuva ose aya? Wanga uine mahure ako kuHarare, nhasi unonditaurira? Apa ainge akapiwa wrong information, aifungidzira kuti munhu wacho ainge ari wekuHarare. Takatanga kunetsana. Ndakaedza kumunyaradza ndichiti, mai vevana, mirai nditange ndambozorora nekuti kune nyaya yandikuda kuti ndige ndichikuudza. Ndaitoda kutomuudza kuti ndainge ndakaenda kuNigeria kunoromba. Haana kuda kunzwa. Akabva atanga kuzvuzvurudza bhaketi remvura. Iniwo handina kumuona kuti ndozvaainge achiita. Ainge aine mvura yainge irimo mumba yaainge akachengetera kuzogeza mbatya. Akabva andidira mvura yose iyoyo muviri wangu wose. Apa ndainge ndakarara pamubhedha kubva kumusoro kusvika kumakumbo. Jaketi riya randainge ndakapfeka, apa bepa riya rainge ririmo mukati. Bepa riya mukomanashi rakatota. Ininiwo mukomanashi handina kuzvifunga panguva iyoyo. Takatanga kunetsana nemukadzi, tikatanga kurovana. Handina kana kumbozvifunga kuti ndainge ndakapfeka jaketi. Mudzimai wangu akange akandibata jaketi rangu mukomanashi asingadi kuti ndige ndichimurova. Apa bepa riya rainge rakanyorova, rakaita mapisi. Mitemo yose iya mukomanashi yakadzimika. Handina kuzoziva kuti mitemo iya yainge yakanyorwa kuti kudii. Ndakarara pasi ndikatanga kuchema, iye achifungidzira kuti ndiri kutoita madhirama. Iye ainge andibata, haana kana kutombondinzwira tsitsi. Mushure memavhiki maviri ndakatanga kurota zvinhu zvakazoitika chokwadi. Saka mugodhi wangu wakabva wavhurika zvinotyisa. Goridhe rakabudapo mukoma rakashamisa vanhu vakawanda. Ndakaita mari yakawandisa. Mari yandakaita ndakakwanisa kutengawo madam trucks, ndikatanga kuhaisira maChina nevamwe vanhu avo vane maini avo. Ndikavaka mansion yangu muHarare, ndikavaka muKwekwe. Vanhu vaiti vakanditarisa vaiti idzi ndo dzinonzi mbinga. Asi mukati mekuita upfumi ihwohwo mukomanashi rufu rwainge rwakatondigarira pagedhi. N'anga iya yainge yakandiyambira kuti bepa riya raiva nemitemo yaifanira kutevedzerwa. Asi ini sezvo ndainge ndisina kuverenga, ndainge ndava kungofamba mukomanashi ndiri murima ndisina chandainge ndichiziva. 2010 mwana wangu wedangwe wandainge ndichida zvisingaite akangoerekana afa ari kuchikoro akagara padeski. Madoctors akashaya kuti chii chakanyatsokukonzeresa kuti aite heart attack. 2012 wechipiri akafa neaccident vachibva kuboarding school. 2015 vaviri vakafa kamwe chete nechirwere chediarrhea chisinganzwisisiki mumusha umwe chete mazuva asina kusiyana. Mukadzi wangu mukoma akaita sekunge acharasika njere nekuchema. Inini ndainge ndichizviziva because ndainge ndichitozvirota ndichiziva chikonzero, asi ndaitya kutaura
mhepo iya yaitouya kwandiri ichitondiudza kutoti tauya kunoku kuzotora muripo wedu ichibva kuNigeria. Ndakazoenda kunotsvaka rimwe sowe riri kuchitungwiza. Muprofita akati kwandiri, iwewe ndiwe wakasaina chibvumirano ende hauna kuzoverenga contract yako. Bepa iroro raitova nemitemo yekuti wekutanga unoti hawaifanira kuti unge uchizogeza kana wasvika mumba mako, waifanira kuti unge uchizorara nemudzimai wako ende waifanira kuti unge uchizodanana naye kusvika mugodhi wenyu uchizozaruka mumba menyu muine peace. Wainge usingafaniri kuti unge uchizorara neumwe mukadzi pamazuva iwawo apo paunenge uchigadzirisana nemukadzi wako. Akawedzera achiti umwe mutemo wainge uri wekuti wainge usingafaniri kuti unge uchizoita zvemagirlfriend. Mukomanashi ndakarwadziwa pandakanzwa izvozvo, but ndo zvainge zvatoitika. Kusvika muna 2019 vana vangu vose 5, vashanu nemudzimai wangu vainge vapera kufa. Mukadzi wangu akapedzisira azviuraya, akanwa mushonga wemakonzo nekuti aisakwanisa kutarisana nemakuva 5 evana vake. Mugodhi wangu wakabva wavharika gore iroro, michina yakafa zvekuti kana vanhu vaisindiziva ndiine mari vaitoshamisika nazvo. Iye zvino zvitiri muna 2026 ndasara ndigere ndiga mukwekwe. Ndine mwanakomana mumwe chete, mwana wandakabereka neuyo ainge ambori mistress yangu panguva iyoyo. Akazondisiya mukomanashi, munhu wandakakanganisa kutevedzera mhiko ndichitevedzera iye. Ndiye mwana asara panyika pano, asi haandidi, akatondivenga zvisingaiti. Mugodhi hauburitsi kana senti, ndinongorarama nekukwereta ende upfumi hwandakarasikirwa nahwo hwakawandisa. Mhuri yeZimbabwe ndiri kunyora nyaya yangu iyi kuti munge muchizviziva kuti ndo zvakaitika. Dzimwe nguva ndinoona zvipoko zvevana vangu 5 zvichitamba pachivanze peimba yangu iri kuHarare. Haigariki pamba ipapo mukomanashi, kunyange ndikada kuisa maloja hapagariki. Zano rangu mukomanashi, ndakambofunga kuti ndige ndichidzokera kuNigeria, asi mari ndakaishaya. Munhu ane dzimba 2 kushaya mari, ndakaita nguva ndichishaya kana mari kana dola, asi chikafu chainge chisingaperi mumba. Ndikatoziva kutoti pane zvisiri kuda kuti ndige ndichidzokera kuNigeria. Ndinongoti kwamuri, mhuri yeZimbabwe, vose vanoteerera zvirongwa, shandai nemaoko enyu, idyai cheziya. Chawawana ichocho neziya rako chinenge chiine rugare kudarika isu vamwe takaenda tikanowedzeredza mishonga, tikapiwa mishonga kuNigeria. Ndiyo secret yangu mukoma, ndinokutendai zvikuru. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi shandai nemaoko enyu, idyai cheziya. Zvakangoma hazvo vedu we. Ko iyo small house yacho yakaita kunge yainge yagarwa kuti chitouya kumba kwangu. Zvinoreva kuti maybe nyanga yacho yekuNigeria yaitongodawo ropa revana venyu, because pakaipa. Imi maifanira kusvikira kumba makumbodhaivheta, makumbotanga maenda kusmall house mukanoita zvamakaita. Muchisvika pamba drama, mukadzi ainge akatogarwa nemweya wainge wakamugara. Dai makangotanga nekutongoburitsa bepa rachimotongoti zvinhu zvandakabva nazvo kuNigeria, asi hanzi aisada kana kumbonditeerera. Pandaiedza kumunyengerera, kwava kungotora bhaketi remvura, kwava kungoti kwandiri apa ndainge ndakarara pamubhedha, bepa rikabva ranyorova. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section.